Another audio leaked images of Temba Mliswa claiming that ED intends to make Kudakwashe Tagwirei the next president of Zimbabwe. Zambia mashoko obuda panapa, Mliswa asingazivi zvake kuti ari kurekodhewa panapa in a recorded conversation yaTemba Mliswa nabusinessman Agrippa Musiyakurima. Panguva ino wanyatsobuda pachena achitaura kuti aiwa, mutungamiri wenyika ari kuda kuti Kudakwashe Tagwirei aiwa amusucceed, nokuda kwokuti aiwa anosapota mainterest ake the Zimbabwean president. Wotibva subscribe, like, on the bell icon. Tichipinda panapa pahendo yachipo musariro wamudanyira achiti another leaked audio between Mliswa and businessman Agrippa Musiyakurima. Mliswa claims that President Emmerson Mnangagwa plans to position Kudakwashe Tagwirei. Mliswa received cash and a luxury vehicle, Land Cruiser, from Tagwirei in exchange of launching attacks against General Chiwenga. He claims Mnangagwa is grooming Tagwirei for the presidency, bypassing traditional party structures. The audio exposes deep rift within ZANU-PF, with Mliswa portraying himself as an independent voice challenging both factions. Ndo mashoko ari kuda panguva ino. Zvonzi ino yava game over kuna Mliswa after maaudios aleaka maplans avainawo panguva ino, vachiti tosapota mutungamiri wenyika here kana tosapota Tagwirei. Ndizvinhu zvamunoona zvinoita maaudios amuri kuona ari kucirculata. If mukawatcha our next video, you hear that leaked audio yamuri kunzwa panapa. Tinzwa vana Temba Mliswa vachivhurika zvavo, vachiexposa our maplans at the ruling party ZANU-PF faction iri aligned ne2030 plan. Zvinyatsobuda pachena kuonekwa kunzi zvigananda panguva ino aiwa zviri kunyatsokuda total control nekuinstalla dynasty munyika yeZimbabwe. Enda comment section medu, mbotidza mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pemadevelopments awa aonekwa kunzi vanaTemba Mliswa, they've been bribed. Mukaona vachitaurisa, vachiuploada maepisodes avo paX, inhau yekuti vari kutozama kutoti vatowanawo raramo. Enda comment section medu, mudza mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Usana subscribe, like, chit on the bell icon.